heloguys helo guys welcome back elcome back into another episode yemasecrets nemaconfessiens naantimamoyo zvisinei vadiwa vateereri regai ndipinde nemi straight munyaya dzedu dzandauya nadzo in this episode hai antimamo please post for me chitupa changu ndokumbirwa kuti muvige tete ini ndiri murume ane makore 35 ekuberekwa ndauyawo nekonfeshen yangu yandauyanayo yo pano please ndokumbirawo kuti mundiposte sahaidi musagara zvenyu mabuditsa chitupa changu antimamwoyo inini ndinoda kureurura kuuraya kwandakaita brothe yangu mushure mekunge tichirwira musikana zvakaitika ndezvekudai tete inini nebrothe yangu tainge tisina kumbosiyana zvakanyanya pamakore tanga takasiyana nemakore to chete saka zvakaitika ndezvekuti takanonyenga musikana mumwe chete i dont know kuti musikana uyu ainge achiziva here kuti inini nebrother yangu tainge tiri mabrothers unfortunately musikana uyu inini wacho after ndauraya brother yangu handina kuzokwanisa kuti ndinge ndichimurourawo zvakaitika pane mumwe musikana aishanda mune imwe shop kune imwe village kumamisha kwedu musikana uyu inini ndini ndakatanga kumunyenga brother yangu ndokubva azomunyengera mashure munongoziva vasikana haiti mukomana 1n etetime saka zvakazoitika ndezvekuti takazodhumana one day inini nebrothe yangu mushopu yemusikana uya tese takangomira taakuita nyaya tiri kuda kuti tinge tichitaura nebebi saka ininido pandakazovhunduka kwokuti mupfana wangu ainge akangoti sika mushopo akamirira bhebhi ainge akamirirei ndipo pandakabva ndamudeedza panze ndikamuti uya pano takabva taenda panze ndakabva ndamuti ashazi imbondipawo mukana ka ndirikuda kuti ndimboonana nebhebhi rangu nditaure naro akabva ati hazviiti kuti ndikupe mukana because that very same girl wauri kuda kuti ndibve paari iwewe utaure naye musikanaa uantimamoyo takatanga kunetsana paya tiri panze apa musikana tainge tisina kumuudza kuti chii chiri kuitika then iyewo musikana ainge achiziva nyaya dzake kuti akatida tese tiri vaviri saka musikana uya time akaona kuti inini nebrothe yangu tainge tava kunetsana akabva avhara shop ndokubva abuda isusi takazongoramba tongonetsana tiri pamashops paya zvekuti so, takazosvika pakurwa vanhu vakatinunura wal takabva tazodzokera kumba but tichienda kumba takazoenda tiri pakasiyana takati tichisvika kumba kuya takasvika ndokbva tabatana futi ndokubva taumburudzana zvekare amai nababa vakaedza kuti vange vachitibata but vakatoti konewa totaly idon't know kuti musi uwoyo imhepo here yainge yasimuka o what i don't know takarovana antimamoyo zvekusvika pakubvinzisana ropa chaiko then inini ndakazoita by mistake ndokubva ndamukava time yandakamukava ndakabva ndanomukava pakati pemakumbo ndichibva ndanomukava pamabhora chaipo akabva angoti pasi ana kana kuzombotsukunyuka futi zvekare ndipo pakabva patsvagwa mota yekuti tinge tichimuendesa kukliniki hospital yainge iri kure because taiva tiri kumamisha akabva atakurwa nemota ndokubva aenda kukiliniki akati achisvika kukriniki kuya vachimutarisa vakabva vati izvoni achiri kufema but ari kufemera kure kure kumukava kwandaita mabhora ake abva adzokera mudumbu saka akuvara zvisingamboiti then vakabva vafonera ambulence ambulenci ndokubva yauya ambulensi yakasvika ikatakura yaka munhu ndokuenda naye kuchipatara akati achisvika kuchipatara semunhu ainge akazara ropa akakuvara vakabva vati ivo vari kuda tsamba yekumapurisa vabereki vakabva vafambira nyaya dzacho ndokubva tsamba yawanikwa munhu ndokubva arapwa akatiahi achir achirapwa akaiswa pambedha achitoita zvekufema nemadiripi chaiwo munin'ina wangu akazongoita like arecove for one month but mwedzi wechitwo he couldnt take it any more ndokubva ashayika but asati afa une mashoko aakasiya ataura akangoti saka mkoma makatoshinga here kuti munge muchindiuraya muchindiurayira mukadzi chaiye antima mwoyomwoyo wangu wakarwadza ndakabva ndatanga kudemba a ndingadai ndakaziva dai ndakasiyana nemukadzi uyu nekuda kwekuti inini wacho handinawo kana kuzombokwanisa kuti ndinge ndichimuroora apa musikana uyu ainge asingabvi munzvimbo iyoyo munhu ainge akatobvawo samwe kwaainge akatobva atouya kunou kune basa kubva ipapo musikana iyeye akabva atongonyangarika saka brothe yangu paakashayika takabva tazoorganisa funeral yake ndokubva avigwa mushure mekunge avigwa inini kubva ipapo handina kumbogara ndawana piasi zvamuchose ndanda kungoti kubva dei raakavigwa ndakatomuona mausiko achitodzoka achibva kumakuva kwatainge tanomuviga achidzoka pamba achitomuka chipoko chaicho aingoti akadzoka aisvika obva agara pavherande akabata musoro achichema munhu uyu aingoonekwa neni ndega ndakazoti ndichinoudza vabereki vangu nhau yainge ichitika pandiri vabereki vangu vakaratidza kusaigamuchira nhau iyi vachiti iwehwe semunhu mukuru you were supposed to act zviri machua saka izvezvi kana munhu achimuka kudai it means ane shungu saka isisi uri kuda kuti timuite sei antimamoyo i expected my parents kuti vange vachindibatsira but unfortunately vabereki vangu vaka nditaura kuti ivo they cannot help me because iam emedhara ndiri muurayi chaiye chaiye saka vaitotaura zvekuti they want to dison me anti mamoi ndakarwadziwa zvekuti inini wacho ndakazosvikawo paextent yekuti ndakazotora poison ndikanwa ndakazonomukira kuchipatara ndakuda kuzviuraya tim yandainge ndakaadmitiwa ndiri muchipatara ndaiona munin'ina wangu achipinda muwadi mangu osvika omira kumakumbo kwangu obva anditi ndauya kuzokutora hande tinorarama tese kwandiri kurarama ndiri iwewe haungambosari yet iwewe wakandiuraya neniwo ndaitodhesevhawo elive kuti ndinge ndichirarama saka antimamoyo aizongoti kana auya kuzonditora aibva andibata ruoko ndobva ndatanga kufamba ndichimutevera but ndaizoti kana ndakuda kunobuda muuwadhi paibva pangoita zigomba rekuti ndaitadza kuri jamba zvamuchose ndipo pandakazorapiwa ndokubva ndapora ndokudzokera kumba time vabereki vangu pavakatoona kuti inini i was serius kuda kutotora life yangu vabereki vangu ndipo pavakabva vatanga kufambaneni vachitsvaga rubatsiro kuti tinge tichinyaradza mufi nyamba taizivei kuti chatagona hapana vabereki kwatakanofamba svakanzi mufi uyu ari kuda kuti ange achinozorodzewa mweya wake antimamoyo jaka oma vakabva vaita chivanhu chavo chavakaita ipapo ndokubva tadzokera kumba zvikanzi iko tinoita zvavainge vatitite paguva rake handizivi kuti mishonga rudzii takanzi tinovesera moto paguva rake then inini ndochizonodzimura moto uwoyo kubva dhei roro ratakaita izvozvo tingangoti pakapera kuda to days ndisingamuoni paakazodzoka dei rechi3h akangosvika ndokubva asvika achitongolaitadzim musha wose wakangantomamoto wakatsva everything zvikatsva pamba pakatosara pari graund tisina kana pekugara kana pekupinda zvapo antimamoyo apa mukomana anga aakunetsa zviri heavy aakuuya nguva dzose takutongomuona kunyange masikati chaiwo apa ainge asingachamukiri inini ndega anga aakumukira zvese nevabereki vangu vainge vaakumuona apa ainge achitaurak saka zvinoreva kuti imimi ndimi makatuma brothe yangu kuti andiurayi because howcome imimi muri kuda kuradzika mweya wangu inini ndichirwa nekurwisana nemunhu akandiuraya atimamwoyo yakaita batai batai pamba ipapo kana kuri kurohwa vanhu vairohwa tichitemwa nematombo atainge tisingatombozivi kana kuona kuti matombo iwayo ainge achibva kupi zvisinei nekufamba kwenguva takazofambawo kune vamwe sekuru vechikuru ndivo vakabva vazongotaura kuti pane zvaida kugadziriswa pahembe yake then ndobva ndamukumbira ruregerero ndobva ndapfeka hembe yake iyoyo kusvika yadambuka pamuviri pangu ndisina kana kuiwacha ndaingoti kana ndikageza ndaidzorera pamuviri kusvikira yazodambukirapo pakazongodambukawo hembe iyoyo nekusakara kwayo ndipow pazvakazongoti vhavhanana ndokubva zvapera anti mamoyo yoo nyaya yandakasangana nayo mukati mekurarama kwangu please let me know kana muchinge maposta ndichateverera mucomment section vadiwo vateereri ndoyanga iri confession yahaidi zvisinei you can tel us what youthink in the comment section yo zvakaoma zvazvo nyaya dzevakadzi idzi dzinonetsa thinkisnot uswera uchirwira murume kana kuti kuswera uchirwira mukadzi because its either iwewe uchakuvara kana kuti uchakuvadzira munhu zvinhu zvinenge zvisina basa zvakaita semurume nemukadzi especially kana asati ava mudzimai wako wawakabvisira pfuma kana kuti murume wako akakubvisira pfuma inini hangu idont think kuti um, zviribo kuti munge muchirwira munhu anyway guys ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera don't forget to comment like uyezve nekuti munge muchisubscriba diwa vateereri ndo yanga iri confeshon yaheidi zvisinei you can tell us what you think in the comment section miono yenyu they are very very much welcome please don't forget to comment like and subscribe ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera